Enford ndiwe tine mbiri Kenneth ndiwe tangamire nyaya iri pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti uya kudai utsanangure nezvekugurwa kwawakaita mombe 7 dzemushakabvu Tete Sinoria zvisiri pamutemo. Uya nemboo dzako chitupa nemaredari kuti ndinodara zvadzakudaro ndiEnford chinenge rachitaura kuna Senate TV. Kama nyumba mirasa munenge nawo right ndinzwe Enford pamusoro ichamani ini ndine Enford chinembe muningina wangu baba wangu chete mai wangu chete 1997 baba wedu akashaika ndibva ndapiwa tsvimbo yababa neyasekuru sezvo sekuru wangu ashaika 1988 right gore ra2022 takauya muno mudare tiine nhau nevanhu kwabangure vabhekerwa tete wedu vanonzi Sinorius vane mombe dzekutaurwa vakapondwa nemurume. Dare rino rikatipa gwara rekufamba naro rikapiwa vana chiremba vakatibatsira ndokuchinyora pasi zvose zvinofanira kuitwa. Saka chazondinetsa ndechekuti munin'ina wangu akamhanya kugova mombe dzatete dzetsuka maropa, ini ndisipo. Ini ndini ndine tsvimbo yasekuru vanova baba vakabereka Sinoria, ndini ndine tsvimbo dzababa. Ndo nyaya yangu yadinayo chakati ndibatsira iri kutaurwa zvanzi wakagova zvinhu zvemufi ndisipo ini ndini baba ndine tsvimbo irinosha. Okay, zvakanaka. Pamusoro imamo ndinoda kutanga nekupa background to these issues. Background yangu ndeyekuti mumhangari takagara zvakanaka for all these years, we had no problem. But when he retired, akagara kumusha, he started gathering a lot of energy, negative energy, to the extent that there's no peace in the family anymore. Time yake zhinji is plotting against, is crafting to stories, is crafting zvimwe. Isusu as mina yeti watedza, was born 78, I'm born 80. Kaita mafamily issues seizvo as an example, iyo nyaya iyoyi. Mumwe mwana kana upa pfungwa yake inongosiyana nezvaanenge achifunga. He is quick to remind you kuti ndine tsvimbo, ndine mukuru, ndine tsvimbo. And so forth. So he has basically become very toxic in the family, so that there's no peace in the family anymore. Let me proceed with the issues of the day. Issue yanasi egandi tawe ndichiti mumhangari akadaidza akati invite muna February as the family group akasenda audio achiti uyaiti ngombe dzakava 2022 2023 dzachembera asina maziso dzimwe amapofu uye mombe tizidini tidzipfudze. I agreed with him because sure mombewo dzakauyawo nenzira iyoyo dzizombodzi dzaparara dzadonha dzashaikwa. I agreed with him. Audio yakasenda ndinayo ndinonogira ndadisa ndava nechipika ndipanapa so that this court can hear him inviting everyone. Meeting here in February ainozoitwa asi takatoya kumusha for the meeting angaenda kupenda February meeting ainozoitwa. I came for the meeting. My sister was here, came, she was there kumusha meeting ainozoitwa because chete wetu wakuru watokoko wanga wasipo pa meeting hawana kwasa kuuya. Then muswa 9 May zvikoro zvaundofuka ndakaenda kumusha. It's a separate agenda. Then no chikoro ndipo ndakasangana tete waya wasina kuuya muna February meeting ya February here waripo pamba. I didn't know that tete waripo pamba. Then ndakagara na tete, he then arrived waraundonyura achiti tete mangwana tine meeting and meeting here ndikutara kusenseni we are talking to tete.
I then said, Mongwana was the Sunday. One was on Monday. So the person of Kumbakwat, the meeting here, Kumbakwasi grew one those who are Sara, who are Sara Moon. It delayed the Snoria, Dibaba, do it about Sara. You were able to meeting, Mongwana said. Then I joined with them for the meeting. In the meeting, then I realized Gucci. He was the convener of the meeting. Dear Ganga led the meeting. So he had 3 issues that we discussed in that meeting. Number 1, I love the appeal Munda pure. We go 1. 2, I love to go and they could go out the mathematics. But when I go along with 1, was kind of 8 or 7, including the next. So one of these issues was flog one at the mathematics data, you third one, they get people in Paragamumbe. Those are the 3 issues on agenda. The good news is I recorded the conversation in meeting you. Deny about if this meeting is with the time to listen, I can share the audio. It was going to be long. Because what transpired in that meeting. However, the meeting here I have to support. He failed to get support by Yambi. You go Munda. Sorry, you go Munda. Neku Guamatite. He failed to get support of the one meeting. You know, Sekuru, Tete, Inini, and him 348. So he failed to garner support from about those 2 issues of Tanga. One meeting that we are not, no. Chaka posha was the guy going Mombe, Amapof, Mombe Tachembe, Momba Selo with the Dini, the Parari by Mujimo. I heard him. Everybody, that's what you get clear foot. You would gamble, Kanam Sasa Goa, so Munda, Saka the Momba Tachembe. Look at Momba Yendi was a Munda. Now he was holding a Toronto with the family. You are not holding a pure Toronto to say, Mr. Munda, when you Buddha, but however, anyway, the meeting made a decision to say, that's a name Switchy P. at Angari Mombe. T. Mombe didn't parad. Even though he was not in agreement, but the meeting made the decision to say, let's meet Sanatila Sekur. Musachi P. Moxen. Ndakasangana padanga ndakatora seku nemoto yangu vana baba vakanga vapo manje vana baba wedu pamiting yongu asivongaenda kufa ise akanga wasi tasangana padanga tasangana pamba yedu pataka bako manje sekuru walipo tete walipo vana baba mnini walipo omwe wacho ndio sabu kufutezo is there for the meeting. We went in Babake. He came from Papaya. I've got videos, I've got pictures to prove that. But he was there on meeting. Meeting. He said that when he was prepared with the Blanga. So I've got videos and pictures to that effect to prove my point. Okay. Tadaro, suddenly, he started the best thing from nowhere. Katanga is. He started and did this and Panama, to the extent that he disrespected Seguro is 94 years, 93, 94. He showed so much disrespect for him. Technically, is around 80. So, everyone was there. My way to the extent that our own mother who is here, what tried to mother robot Garapas, who can the moment the paradway, TST. Awada uzama mbada so akawa viziro wakandiro mufu ishe ndo mambo ndo petanga pataka wana melo achichema pa idina tunakufanya na hata tunafanya kana ndima kwa ndimu vise tuwe wa ndio ndio kuna melo diwe one because when the pass program idin yendre be but I was going to know okay let me be safe
Anamusiya he left ndobva aenda kwake. Aenda kumba kwake meeting vanhu vatarisa vana baba vakati tapera dzimba dzedu mwana angati disrespect mwana can't disrespect us like this. I told them no. I have to say this is the truth. I told them no. Amuende kamba haivharwi nekuti pane mujoni akitaya kana kuti pane mujoni afa kana kuti pane mujoni asasadi basa. Handei gwemombe ndozvandakaudza handei mberi vananyati garigari pasi tidini tigwemombe. I assured them. Meeting yakaendera mberi ikagowa mombe mupedza dzidanga dzadziri 8 mombe tukawirirana sekuru wedu ndo vakanga vakatungamira vakagowa mombe isitokomana vatatu umwe nomwe akatiwa 2 mukoma mombe dzinodzidzi ropa idzi 2 years ago akatora 1 akadya. He sold one of the beasts akaivhiya papo akati he did not tell anyone. Saka he was given 1 because arunzi mwacho akadini vakatora kare. Right, I have got videos to that effect. Kana dare ndochida kuona video rezvakaitika mombe dzozigwewa nasekuru the 94-year-old sekuru wedu. Saka mombe dzagowewa he was not there because hanga atizi. I then send him a message. Chimudza zvarongwa zvese mombe dzagowewa 2 wapuwa 1 because vakanga vadya imwe yacho. Saka ndozvarongwa. Saka suddenly ndakuona kuti iwe ndo wakagowa mombe. Chandakuona vamwe chipedzisa nyaya yangu zvandikuona mhang'ari aiona sekuti zvaanga atiza pameeting achidisrespecta everyone because munhu anga aripo that's our full family. Hakuna imwe family ichaiva chinembiri kweiyoyo imwe iri kweiyoyo. And he left without saying any reason, meaningful reason. He just left. Achipopota achikuitira nayo pasi and left. He expected kuti ini ndichati mukoma wacho ndakapotiza ka ndakutotizawo. He expected kuti mai wacho ndakutizawo nokuti mukoma wadini wane chimbo watiza. Saka ini isusu mambo ishe mambo ndo zvakaitika. We proceeded mombe dzakagwewa dziri mudangana nhasi. Wani yacho takazowirirana sedare kuti iurawe iwe mhuri pachinembiri yose zvayo iyo yakatourawa. Ikarani wani yacho yangakura pane kitchen yambuya wedu wabereka direct wakashaikawo but takangoti for purpose of sentimental value yenge yaparara. Tikati mombe wani ngaitenge rufu dzemarata dzemazuva ano irufwe igare yakanaka ikatotengeswa kitchen yayo ikarufwa mombe yewani pachinembiri. He knows that I gave him feedback but suddenly I'm here because he thinks he's so powerful. No, that's it. Right, izo vichedzairo tongaiti Nasvika pakati. umazvika iri pakati. Right, izo zvataurwa machinda. Kamambo zvinhu izvi zvataurwa umwe nomwe ataura. Saka pandiri ndwangototi umwe ari kutoti ndini baba zvazvimboeva asi kune vana baba vamwe varipo ukanga uri mwana obva aita hake zvokutoti izvi ndaakuzvibhosta inini ndandiri. Saka nzvimbo ndeyekuti ichengetedze vana mai vana sekuru vanani mhuri yose. Ukanga waita lake duku watsvimbo chitoita mupayo kuona sekutaura kuita munin'ina wacho. Munin'ina akataura kuti ndopa kuzopedziswa zvakazoitwa nasekuru ndo wakagowa asiriye kuti achida kusunga andosunga sekuru. Saka ndo mamiriro akaita anitori nemhosva yaakaita kuna mai. Ipapo chibata kupotsera mai vaisara vachema wadonha wakupotsera pasi hazviitwe. Saka itori imwe mhosva yakatopara. Saka izvi kuti akapiwa zvake zvezvitaurwa nemunin'ina zvakatoringana zvakadaro.
muzvare kumashuro. Taurisai. Ndandoda kubatira mukomana kuti kupiwa tsvimbo wanga watopiwa kuremekedzwa sababa. Asi baba vanonzwawo vamwe vana vavanenge vari navo. Handina kuona pamarondedzero zvaifara, handina kuona munini naine mhosva. Ndaona kunga utofamba negwara kwaro, vanatete vanga varipo, vanesekuru vanga varipo, nevamwe baba kana vachiripo, ukutsvimbo unadzo dzemubhombo. Asi kana baba waine mukoma waripo, kana kuti munina waripo, hazvirevo kuti iwewe zvapiwa tsvimbo dzemubhombo wamukuru kudarika vana baba varipo. Kudarika kana dai vari tete handodzi yababa, vachitoti baba watoriwo mumusha imomo, unofanira kupa chiremerera chavo. Haufaniri kutorama, iwe utoripo nekuda kutodzidza kuteera mumashure mavo matara anoitwa sei, matara anofambiswa sei. Saka wakapiwa tsvimbo kuti uone kuningirira, kwete kuti ugarire vamwe vana vese uvaite chituru. Aiwa, misoro munoisa pamwe chete semhuri zvoende. Ndo maonero anga andisina kubatsira. Kuti kunawo zvikwadi kana chinokatiza dare. Kutiza dare zvinoreva kuti kukundikana kuti tichiita dare iro. Uye zvikupa mukana kuti asare muchiita zvonemaita ndatambira secho. So handizivi chawazouya pamberi pedare kuti vanenge iyo vakambotiza dare rekutanga raifanira kunge richipedza dispute ringaita paipapo. Pamusoro ipapo iyi mhuri yangu wana wamukoma wangu mukomana mukuru kana achiita nyaya haatauriri isusu vana baba, anoenda kuna sekuru kuna baba wedu vaanogona kukonvinza vachembera. Anofanira kutanga kwetiri togadhisa tomuonesa toenda naye kuna sekuru vanomubva nakashaya ane ng'ombe idzo dzakauya. Panhoroondo yenyaya iyoyo tete wakafa aine sikiri, akafambira nyaya iyoyo ndini, akapinda kuseri kwechuru nana bangu rendini. Mombe dzazouya hachadi kutaura neni, isu hatidzidiwa tinovapa. Saka mombe dzakagovewa dzichienda mumba maenzo, mumba make iye handiti ndimba. Chandakaona aida kugowa iye singotora kwaakaita. Ane imwe yakatotora achiendesa pachikumbiriki zvisina isusu vana baba, yakabva kutuka maro kozova yataurwa nemwana inoti achipi. Saka ndo mashoko acho. Right, habisekuru ndiwawo. Wakagowa ndewapi sekuru? Wakagowa ndibaba wedu isusu. Isusu tiri vana mukoma wengu varipo. Pamusoro cheta mukuru, ndikuwanzwa mashoko ari kutaurwa. Inini chandaipikisa dare ravo ravakagara. Takatungamirwa nedare rino mafambisirwo anoitwa nyaya. Ndini ndainyora, ndini ndine information yese. Zvatakaita taitarisira inini ndichiti zvinofanira kugovewa nenzira yechiwanhu chedu, nekuti zvinhu izvi ndezvemweya. Tisati tazvigowa ndo pataifanira kudzokera zvakare kuti voona zvinhu zviya zvako izvi toita sei. Ndo yakanga iri poindi yangu padare iroro rutauro nemunin'ina izvi zvatakaita payo. Chechipiri ndokuchiita ini handina munda wasekuru, asi iwe ugere pamunda wasekuru wawakapiwa naishe mufamba wacho. Ini handina, munin'ina wako zvakare haatorina. Ko tikangodzifambisa dzese nyaya dzacho zvakadini zvakati ngatiisiye, ngatigoi mombe idzi chete. Tikati aiwa pamudanga hamuna mombe idzidzo chete, imombe zhinji dzirimo mudanga ngadzingogowewe zvinobva zvapera. Ndo yaiwa pfungwa yangu. Right, ndochiuya kunhave yerudzanzi ndakatora mombe, ndakatengesa mombe handiti hanzi 2 years ago. 2 years ago mukadzi wangu akashaika, ndokubva ndagara pasi ndevanin'ina wangu namai tikati honai dambudziko rapinda mumba toita sei. Ndokuchiwirirana kuti isusu ngatiuraye mombe sezvo dambudziko riri mumba.
Saka kana ndichinge ndakatadza ipapo, kana dare iro richinge rakatadza, munin'ina aifanirwa kuenda kuna sabhuku kana kuna she kana kuuyawo kuno sekuuya kwandaita achitaura chii kutadza kwangu. Right, ndoda kupindura zvataurwa nababa zvichinzi ndakaendesa mombe kwachikumbirike zvisina ivo vana baba. Nhau yemombe kwachikumbirike takataura dare racho titori kwabvekerwa tiri pachenura iyo yatete iyo vese vachinimbiri varipo vanasekuru chikumbirike ndokumusha kwabva mai vabereka uyu nyakushaika ndokuchito vana chinembiri imapiwa oisuwo dare rekwachinembiri ndokuwirirana nazvo rikati aiwa wapeyo 1 asi yakatouraya pamuchaipo vana chikumbirike ndo vakatouya vakatouraya mombe iyoyi mushure mekunge dare rawirirana rekwachinembiri. Ndonyaya yangu ndokumbirina mutara. Right. Okay. Maybe ndikade kupindura mashoma ataurwa nemumangai. Varikutiwo vakauraya mombe iwe dzakuchemera nhasi vachidze matsuka maropa. After mhuri yawirirana vakaita meeting nani ende kuti yaitaura kuti ida kutora mombe yatete Sinoria. Ini handisi kuti that was an issue to me. Chero dai zvakawirirana kuti ne issue to me. But kwete ndazvongoda ndeye kuti hakuna kuwiriranwa kwakaitwa. In fact hapana izviziwa kusvika tasvika pakugwa mumba pakati munhu namai mombe yakatora gore riya imombe dzekwaidzi tati kwatakauraya dzake anadzo mombe so we thought akauraya mombe yake yakaziva kuti akauraya mombe but yet toni to discover recently kuti shasha yakatouraya mombe dzacho dzakuchemera dzacho idzodzo akangaita dare nani akangaita chionzi chacho kupi chaakutaura kuti ndaida kuti paitwe chiwani yetsika yakadai chakaitwa kupi maybe kajekeseri uyezve ivhicho mombe yaurayirwa kwambuya wedu apa kwabva mbuya wedu pakakaitwa meeting kupi nani dzakaitwa kupi chakazoti ipewa zvatumbirike uraya hwani iwe utore upe urayire mudzimai sikuta rwaita ndatete iri kudzoka kwavo wakandoita nani meeting takaita tose vanhu vachinemberi dare rose ndingakuti hanzi nani mamuriperi mazita ndakazongoona mombe yakuraiwa pamwarodi vakaona mombe yakuraiwa wakaita nani ivo baba vevo vari kuramba vakanga varipo sekuru Kennedy vaivepo wese ndiwo vachikumbirika namai wanga varipo vaivepo vari kuramba vese vari kuramba kavaripo zisi nei mombe iyi iri kunetsa imombe yekwachikumbirike ndokwabva mai vakutoayenhamo aiwa yenhamo aiwa haana babengwasipo kana ine yenhamo ora paita mombe mbiri yenhamo uyu munin'ina wanga aivepo takaita meeting yokubudiriro nhamo yakaita kubudiriro mwarari vana babengwasipo ungatimuti meeting yenhamo takaita munin'ina wangu nehanzi dzangu dzaivepo namai vaivepo vantu vese havasi kusapota kavarikutoata isu hatizvizii ndiana kuti ndini mai wacho ndakutaura pandorombe dzemombe dzengozi dzakauta nenge dzakauma 2017 echatosiwa kuti ndikati hapana nobva panoba nandiri kuremedzwa vai imombe dzenyidzi zveshoka bakenedhi wakati aiwa hamurona ndakumuzoroza iye nezvinhu munhu ane mombe dzake nemombe dzake saka inini wadare ndiri kutaura kuti iye zvino handichadi kuchengeta mombe dzemunhu ndakachengeta dzangu mbiri idzodzo kana imwe chete munhu wataurei kuti handiti auya naini yake anonzwa baba iminika ndo waurira kai baba imini wamwana wako hawazi haavadiba haawanzi mutaurei nhasi kuti abva wamba kunocherera danga abva anocherera danga rake haana mushonga anotenga kungodzenga nzega ini mari dzangu dzendorimaini ndodzinotenga mushonga iye akarwara dzakabvanira musiki uyu ndo ndakatozofondera mukomana iye mukomana mukuru ndo ndakazofondera ari kuharari handina baba ndashiya kuziva ndotumirana handaba mari vandaiva mamhai chiri pai munhu ari marusabi atenge mushonga wacho uye ndakatozoganda yeye mari muecocash yekuti munhu atenge chii
uinde mtenga mshomba nemumo wacho mruku uikana igoronyere kwatudei ana vanotera ndini baba wacho unonina chimo dzinonina chikuru chandakabvira kuchengeta mombe inini dai chimo dzichichengeta chimo dzichichengeta ngadai ndani harana ndichiziva ndiziva harare vai hakutori here kuenda kuharare aitora zvefuti rivi ane gore rakauya kuzokofudza mombe ini ndinofudza mombe ende mazuva ano ndindirotoenda kuti vadaka undoona kuti mombe isei iye haambowikana goronyere kwatudei akati tinosangana ikanokwanya kuda kuenda kwese yemei 29 years tinoti jova rume kuita chirikazi uchichengeta musha nakwandakatizira kunorwa namwana bai wemwe mumwebe asi dai nanichita iwo kunyara iwo iye nhasi handinyara kwatudai wakoronyera pamusoro changamira ndo hondo yandinayo yetsvimbo yekukabvanzi tsvimbo nokuti ndakaonekotaro nekuti une tsvimbo zvinova mberi pere dare renyu changamira tsvimbo kuva nadzo handidzifaniri handidzivi asi ndakadzipiwa nekuti ndiri mukomana mukuru saka zvisinei kana zvirizo zviri kudisturba mhuri ndaikumbirawo changamire muwe chapupu inini tsvimbo ndakudzipachi munin'ina mangwana kana paine chinonetsa tichadzoka futi muno mudare motondera zuva ranhasi ndinomuda kokuti ndinomodzitsvimbo nekuti ione tsvimbo ini tiri kuti kugoyo kwemombe dzatete ngadzigoyo negwara kuitira zvinonetsa mangwana urunzwa here muchinda kune tsumo inoti gudo guru petamuswe kuti wadukwani but chinoita kuti wadukwa respect unoziva kuti chii hunhu haunenge uchidisplay hakuna ini ndiri mambo zera rangu ndiri mambo echi makoni ese handimbofambi ndichiti munoziva here kuti ndini mambo ndichirega asi vanhu vanodii ndo vanotondisimudza kuti ndiende pamusorosoro pandiri izvozvizvi pamusorosoro hana umboveka kundotsikirira uyewo kana kufamba ndichizvitutumadza kana kufamba ndichidii handii. Saka kana uri mukuru, ukuru hwako hausi hwekudzvinyirira chii yazvakata kuti vamwe watinodzikirira. Ukuru hwako ngauzivikanwe pakusolva maproblems ndokumbira kuziva kuti chakamira pandatsikirira vatsanangurata nyaya pandatsikirira umunin'ina. Okay, zviri kubuda kuti madecisions emhuri hausi kupinda mumadecision emhuri. Akaita seapi paita kugoyewa mombe, vanhu vese vaungana kuti ngatigoye mombe. Nana sekuru nana tete vese varipo ngatigoye mombe, ivo vakapatsanura mabasa. Zvakaitika Changamire, chakaita kuti ini ndisununguke. Wazvona iwe wega inzwa kamuchinda wanotitaurira nyaya dzako dzese wataura zvakaita. Asi vamwe vanhu vese havakasara iwe ukabuda mudariro riri kutaura mhuri zvemusha, iwe wega ndowakadii wakabuda. Irregardless yekuti wakanganisirwa kana kuti wanasirwa kana kuti wadii, wakazvibudisa mudariro rechi remhuri. Madecisions ari kuita mai avari kutaura kuti izvozvizvi padanga haupazivi asi unoti une mombe. Madecisions wafirwa nemukadzi unonotora mombe wega mudanga haukonsautiwa. Zvakawanda zvataurwa zviri kuita kuti uri kuita chibibindoka. Andi saka izvozvo zvacho izvozvo ndo zvatiri kudedza kudzidzisa kuti ukuru haudi basi
haubvuyi nekudzvinyirira, asi unouya nemabasa ako. Vanhu vakusimudza nemabasa ako. Iwe usatsvage kuti uratidze vanhu kuti ndidzvinyirire vamwe vanhu madecisions avo kuti waziye kuti ndiri mukuru, kwete. But mabasa emhuri ngawe anoita kuti iwe akomborere kuti zvauri kuita iwe kazvikomborere mhuri yochikuremekedza, yokupa tsvimbo dzako, nekuti tsvimbo isimbo, asi hunhu hwako iwewo ndo hunoita kuti vanhu varemekedze. Saka vachiti gudo guru peta muswe kuti wadurwa wadi. Saka dare riri kuona kuti iwe une problem yaunofanira kuti undogadzirise kubva nhasi, handiti undobatanidze mhuri kuti zita rababa wako rienderere mberi, tsvimbo dzako dzionekwe kuti hazveshuwa dzakapuhwa pane chii. Saka ndio mabatsiro atinokuita nanhasi. Namai wako hamuonani, vari kutotaura kuti ndakachema, handisati ndambochema, asi ndakachema kubva 29 years murume wangu afa, but ndakachema musi wakandichemedza. Zvese izvozvo zviro zvisina kunaka. Ndinenge ndine chikumbiro mashoko amataura ndaanzwa. Inini handina munda wasekuru. Ndaikumbirawo dare rino rive ribatsirewo. Ndofunga ndo zvimwe zvezvinhu zvekuti apo maizwa ndo pane daka rake, ndo pane dakawo rake apo. Iye uyu namai vakuwirira vane rimwe chete vachimuzvimasa. Kuirana maika zviito zvinhu zvasekuru. Ndaikumbira kuti zvigowewe pane kuti zvinhu zvasekuru vakasofa 88 toramba tongodzibharira sekuru ngedzo rasekuru. Chii chiri kumbonyatsoitika naye chakanaka? Saka mutaura kuti nyaya dzakadaro dzinozosvika apa nokuda kwekuti pane zvimwe zvinenge zvisina kugadzirisa. Saka ndaikumbira dare rino riuye ndigowe munda wasekuru. Ndofunga idzi nyaya dzechimbo idzi dzechii handiti iwo unotaura kuti bhara rasekuru, bhara ramai, bhara ranhingi, handiti zvakambopindirwa matare here kuti zvigowe chizoka zvatiri chitaura zvakambopindirwa here kumbotsvaga kumweya kuti zvigowe. Saka vaida kuti mombe dzipindirwe pamweya sei? Zvese ndozvendakabata zviro zvekuti ndogara sedare modii ndakarambirwa zvakatsanangura apa kuti ndinayo ndikati zvinhu zvitatu handei ndingozvitsvage. Hanzi ndikudawo munda, iyo tapedzayo tamubata nemhosva kuti aiwa akakanganisa. Hanzi ndikudawo munda, ndo pane vhodo ranguwo pamunda apo. Noti chii vana chirembi? Regai ndipindure ndichiti Nyati, ndipindure ndichiti inini handingoni kuti ndingasapiwe munda ndiri mwana saiye, but mindiro yako inodai. Mukoma wangu izvozvo vakawaka musha mukuru chaizvo, pane munda wakakura chaizvo kuti ungahambira maekita magandigoni kuextended, but wakangofanana nemunda wakuchiwa kutembu. Munda uyo akauwana sei wepaari kugara? Sekuru wedu wakanga vaine munda wakanga uri kunengesa rutivi pandakavaka iye, wakatorwa neimwe mhuri wasinoka chinembiri papa, ndobva wakazobadzawo ikoko. Ndokuti ratichiwa dini? Ratichiwa duku. Saka mukoma mangara azokura manje, mukoma wazokurawo ini ndakanonga hangu kuda zveminda izvi. Wazokura ndokuti mafambira nyaya yemunda yakotorwa iyeyi. Ndokubva yatongwa nampamunda ishe mupamba washe baba vari kuwana kuti vanogona kutsikira. Ichikupa chakatowira inoiziyo yokuti vachida munda iwoyo wakatorwa uya. Ndo pazoti neshe mupamba washe vanhu vakati vakadzibadzawa. Sabhuku itsvagire munhu munda mumupiwa. Ukitsiwa munda upi? Mukoma ndokupiwa munda uya wakagara nhasi wakavaka musha wawo irrigation ipapo and so forth. Saka suddenly he says munda uyu handichaudi
ndaraunda kwasekuru uyu hausi wasekuru itiro muntu aiuba muntu utori wasekuru uyu nekuti wakatsiwa munda wani wasekuru iswa nina wake sekuru wake unani uyu wacho waari kuda unani akawaka pana chichwa diki ndipo pakawaka wati paari kuda apa panani aiwa mundu unori mwana mai ndounori mamai ndounori mamai mwana mai saka sadeni achada mundu wakapiwa uya wakatsiwa uya akuda wasekuru akuda kuguri mamai kokuya ndo wangu saka we are saying that's not possible. Pamusoro chakamira kuningina wangu ari kutaura nyaya dzaasingazivi nekuti pataifambira nhau dzemunda iye aisatsigira isusu ngatiyege kuda kunzwa twasekuru uyu unani wauri kuda uyu hauna munhu mundaiwo saka ini hauna munhu ione kwako achida handina munda kune musha wako uri ine musha wangu ndowazvandouza makakutsanangura zvakaitika hauna kuriplesa munda wasekuru nekuti munda wasekuru but iwe une musha wako ndine musha wangu ndine musha wangu homwe asi munhaka yasekuru ndo yandiri kuda saka panhaka yasekuru muchazogwana moti makondiwa hautori uri wega uyu ane munda wasekuru waati maakatogara munda iweona wasekuru hauna kuripleswa ringatidzi baba waripo yaenda kwa mpamba wake munda wababa mkulu wendo watogana makundi saka wakasiya hafu ndio yasogara mkomana zikazi sabhuka hamuna imwe nzvimbo isina munhu here saka pana iye wakadzogerwa watama wafa tikata nzvimbo iripo zikazi chiipai mukomana ipa kuriplesa patogana mamuti ndio mafambiro yakata kubva atatopafenza kubva atowaka wese wakapuwa pana sekuru saka napo pasekuru pachina mai ndio vari kuti maparari kutindirira mai ndio saka mai kana vachiripo mai havasati wafa panozofa wamai muchazogwana nhaka mai wadii saka haikwa kugwana nhaka iyi mai wachiri chii ndingangoti ini zvandiri kuramba ndezvekuti ndiri pamunda wasekuru une munda wako pamusoro inzwa iwe muchida inzwa iwe une munda maurugara uyu ane munda maurugara nomeka kuti ndepani but une munda paunogara uyu ane panogara square pane munda uyu chiri chii uri kusenzwa namai square noti kuti wewe uruda apa nekuti uyu akapuhwa apa nepasekuru ndo paari kutogara ipapo iwe uri parikudii tambozvitaura muno ivhi harina nhaka ivhu ramambo inini ndini mai wacho panyaya maturusi enga ari kutaura sekuru wakafa wachiri vaduku baba vakafa vachiri vaduku asi iye ari kusenda kwararo pamaturusi iyayo akatora pleni akatora screwdriver akatora demo haana kudzosa awa makomana vairi hapana chakwadini chawakatora endei pamunda waari kuchenera iye kuti nini iye ari kaundigoyera munda wendiri kurima inini nerudo rwangu ndaona kuti munda one wakada kuti kurei uyezve munda uda kubatwa nevanhu vakawanda ivangangoti wakomana tivataungana tiri wakomana watatu kuneni ndikati wakomana ndafunga kuti makapuhwa henyu uko kumakura kwanisekuru asi ndafunga kuti ndikupiwa kondiwa munda mani mangu uyu iye mukomana ndiye ndakatipa makondiwa akawanda iye mukomana ndiye ndakatipa makondiwa akawanda uyu ndikapa kondiwa 1 netu-v shape zvino amene akandigoyera mandamda kuti mimi mumugoyere hazviiti shamwari hazviiti ndimi mune nhaka yasekuru ndimi muchine right yekuita whatever decision yamunoita ipapo muchiri mupenyu mazoenda vanogara pasi vozogwana chii nhaka iyo zvidikwa
Andiri kuzvinzwisa iwe muti. Aha. Usakambire ba. Kuti ukambire. Nhaka yasekuru ina baba wako ndiwo avo. Mai ndiwo achiri ndo achine chimuti inoenda kunana mai kuna baba. Mai baba wachiripo. Wazofawo baba manje. Imi mwazukuru mozotipindawo panhaka yani yababa wenyu. Inenge yababa wenyu. Anditi. Shaka changamire nda kuti ntaure kana baba zvishoma hangu changamire kuti kana vachidawo kuti zvinhu zvivatwasukire zvivafambire zvakanaka. Vanhau iri kuchema mai zvawakaita kuna mai, vanofanira kuti vadzokere kuna mai, vaine chawakabata vanokumbire ruregerero sori kuna mai. Hapana chamunoita chichabudirira kana kukufambirai kana mai avo vari kuchema zvavari kuita. Ndiwo mashoko angu chete chakadii. Ndichireva kuti imi mai mochiregererawo mwana wenyu asi tochingomurova nekamushamu kaanondodii kaanondokubhadhara iwo kukunzirai pasi but moita mumwe wekuregerera moziva kuti vana wenyu vese mochiramba musacharambe muchipikisana nemwana kutsidzirana nemwana adiki. Ani ndizvoka nhai murongo. Ndizvozvo ndakutotaura muno. Ndoda kutorova nezishamu. Ndakuzozviita nekuti ukamurova nekamushamuka. Ati mai vakapusa. Moda kuti kwanei? Vambonipa mbudzi. Saka ondobvisa mbudzi unoibvisa rii? Anotenga kwete ndiri kumufudzira. Unobvisa rii mbudzi? Mbudzi $40 kana uine $40 wowapa $40 mai wako unovapa rii? Iyo tsvaga mbudzi mwedzi unoyu handiti. Sabhuku ndiani? Ndimi sabhuku. Sabhuku munin'ina akaenda kurufu. Akaenda kurufu. Moona kuti mari yacho unoendesa through taakuenda kuna baba mimi ndiwo anondopa baba mimi unoenda wanodii unotambidza. Unoendesa kuna sabhuku. Okay. Woendesa kuna sabhuku, woendesa chii? Kuna mai. Handiti. Vanoendesa. Kana kuendesa through varipo uye kuno kudai ndo kuita munhu mushego. saka ndounza kuno kudai izve hama dzangu izve but enda undozvidzora usazvipatsanura. Zvakabereka ndakazvidzora ndakazvininipisa asi nokuda kwekuti darika tora advice enda unodii enda unozvidzora wozvininipisa usagare uri mbindo. Ndo advice yatinokupa zviri kwauri kugashira kana kusagashira but taona kuti unhu hwako unoda kuti udii correct hauna unhu hwakanaka saka enda undodii undozvidzora wozvipedza wotanga patsva wotsvaga ukama hutsva nehama zviro zvako zvinofamba right. Saka tinodhisimisa hapana anobhadhara umwe maposi musinzeve mbudzi yani yamai yatati inofana kubhadharwa dismiss no cost. Moenda mundogara zvakanaka. Dare rakaitwa rekugwa mombe rakaitwa zvakanaka zvakafamba zvakanaka. Kuona kuti matare ese ari kufamba zvakanaka asi chienda unobatana nemhuri mosimuka mende.